kana munhu wada kupinda muministry Mm, kutanga wanamata mm, wonzwa kuti Mwari vari kuti kudii. mm, Mwari vakakuti enda ikoko ndokwaunofanirwa kuenda. mm, Kazhinji kacho umwe munhu anosarudza kunenge kwakati nakei. mm, Mukazvitarisa kutaura chokwadi, imwe munhu zvekuashering haadi kana kuti kusecurity panze apo haadi. mm, Anoda zvokupresident weshopiko achionekwa kumusoro kudheko ikokoko achimirizika mirizika ikokoko mm, ndokwaanenge achida. Asi Mwari havadi izvozvo. Vanoda kuti uite chigadzika vanhu vanonzwa zvakakunakira, but chakanyanya kukosha kutanga wanamata kuti Mwari ndokushandirai ndiri pasaidi papi. Wonzwa Mwari votaura kuti indapa sezvamambotaura munhu waMwari kuti izvoni ukaenda kusiri kunodhumanisana musoro nevanhu ikoko, tanga kunesana nevanhu kupurize ikoko, unoda maiki vachiziva kuti bhoisi rako harinyatsoita zvakanaka.